chikuita kuti musikana uyu atauri ndakadevelopa panzvimbo pake inhau yeruvengo rwakavepo pakati pangu nemusikana. Ndadzokera kuHarare ndakaona ndakufonerwa nemunhu akundiudza kuti ndakaba zvinhu kubva kwaChristabel. Saka ndakafonerwa neboyfriend yake ichiti makaba zvinhu zvinhu izvozvo ndezvangu hapana chimwe chinhu chida kuitika namabvunza musha wese unoziva mukadzi nekuti mukadzi anotera mutero musangano wese ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrustedchimwe ndinoda kuti utaure ute kuti dare ritondere nyaya yako Christabel kuti sei muchidimbu sei wakamangarira Josephine. Ndakaona pasitendi pachiitwa development ndakatengeserwa naTaimbotamba. Wakatengeserwa naTaimbotamba. Alright, paitwa development nani? naJosephine Mukoi. Wakambobvunza here Josephine? Ndakakwanisa kuenda kuna agent akatiperekedza Costen Matop ndichida kumubvunza. Saka ndisati ndawana mhinduro Josephine akabva andirova ndibva ndazongobva ipapo ndichienda kupolisi. Ndingangoti ndichitanga kusvika panapo muno mudomboshava ndakapuwa introduction kune musikana uyu anonzi Christabel Musoni achinzi ndiagent wemastains. Ndiye akabva anondisvitsa kuna sekuru Charumbira. Sekuru Traimo Charumbira. Kana uri muno mausi sekuru uri mamo uri Charumbira. Asi Christabel asati andisvitsa kuna Traimo Charumbira akandisvitsazve kuna Succeed Bingura. Kuna Succeed Bingura. Bingura. Nezvenhau yefuti stand. Kasi chakazoitika ndechekuti ndakanobhadhira mari yangu kekutanga takawirana kuti ndiri kubhadhira katatu. Kekutanga ndakabhadhara, kechipiri ndakabhadhara, kechitatu ndobva ndatoti handetinombonoona kustendi ndibhadhare. Ndobva ndakasvika kustendi kwaitwa zvisirizvo, kwacherwa makomba kwadii pamba pasina kumira zvakanaka. Ndokupo kana kwatakaita kuti ndibhadhare pechitatu. Christabel Musoni ndobva ati aiwa hazvina kushata. Chimira titsvage pamwe parinani tichimboona kuti nyaya yaSucceed toita sei. Ndopatakabva Succeed Bingura. Pane mukadzi wacho. Arikuti mukadzi waSucceed. Uyo agara ndiye akakutengesera ndokutanga. Nemurume wake. But ndandasvitswa naChristabel Musoni. Dara kuSucceed. Saka uti iwe pawakauya wakatanga kutengeserwa nemurume naSucceed. Murume wako. Anowa murume. Une agreement iri naSucceed. Hongo. Iriko. Kana Succeed. Inde kwa Chikokonya? Kwa Gasani. Kwa Chikokonya? Okay. Ndoko wanga watengesera uko. Ndiye chakaitika pa mama atengesera na. Takazosvika paitwa makomba. Ndokuchibvunza ndikati ko makomba zvamaita makomba. Succeed akati ndinowakomana wangu vanoforoma zvidhina. Ndovaita makomba aya.
kasi makomba aya mukanyatsochitarisa makomba aya ari paside first end nondati makomba aya zvaadai ari paside first end apasina kumira disagreement yakabva yanhina kana iyoyo yapera nekuti wakaona zvibaite chakazoita kuti usangane neuyu chii chakazoita kuti uyu ndandatosangana naye ndiyakamukandisvitsa ndiyakakusvitsa ndizvo here uyu munomuziva here amai munomuziva ari chii ari sawira ndiye akasvika here namai ako iwe uyu unomuziva here taitamba tiri vatatu takadai makatakavatamba mese maita izvi zvelendi zvamazvire kubva kumashure mukatarisa bebairo necheri kumashure kwacho Christabel atoripo ari akamira saagent chitupa chake chiripo pabebairo akamira saagent akamira saagent ndiye aiwitnesa zvainga zvichiitika nekuti ndandisina witness kunoko saka ndiye anga achiwitnesa zvanazvichiitika pakati pamunhu nasucceed nemukadzi wake. Christabel apa waiwanika pa uri chiya ndakamirwa shamwari yangu witness Josephine Mkoi pataitamba Tese paakatenga stand iyoyo. Okay. Zvaita sei? Taona kuti apo pampaitwa makomba Christabel vakazonzi aiwa kunoku togona kumboonaona pamwe ndopakabva azondisvitsa kwasekuru charumbira tasvika kwasekuru tichida kwenda mari yako kwachikokonya sabhuku murume wavo akudzora mari yako aiwa anaundidzorera anaundidzosera saka wakati ngaende hayo mari yayo kwete takazoti regai tiite titaurirane toona kuti ndaite way forward ipi kuzi yaiti haana mari ndobva ndati chindipa panoenderana nemari yandabhadhara but still ndandisina kufara nazvo ndakadududza hana kufara nazvo ndopandakazoti regai ndiite second option ndopatakanosvitswa kumba kwacharumbira ndobva ndanobhadhara ndandine imwe yandachida kutobhadhara kupedzisa icho ekwacharumbira ndiyo mapepa acho ari panapa original nephotocopy emuku hakusina iye hapasina iyo stand iyo wakadzorwa mari yako handina kudzoserwa vakangonditi torai panoenderana nemari yamabhadhara ndozvavakataura iwe unobva wakadya usiva kusaveri unogara wakadya usava nokwandigara izvezvo tsaimo wakabhadharwa namari yerendi yawakatengesera usenge kuti akatitorai panoenderana nemari yangu saka kwachikokonya watora here nzvimbo inoenderana nemari yako iriko kwachikokonya okay alright zvinoratidza kuti vanhu imi makatanga kuzivana zvekwakadya usawisari zvapo takatanga kuzivana zveuku zvisati zvapowo usati mamboita zvekwakadya usari takatanga kuzivana 2023 muna March. wakadya usari makatenga 2023 iyo takangoti tichibva uku tatadza kuwirirana nezvatanitaona uku mari yaive iripo saka tinotaura kuti une land nzvimbo mbiri dzawakatenga kuno
dzakabva dzazoita mbiri but ndaida hangu 1 asi iyo yacho uko ndakaona kuti chii chiri kuita kuti uyu musikana ataure kuti iwewe wakadevelopa panzvimbo pangu? chiri kuita kuti musikana uyu ataure ndakadevelopa panzvimbo pake inhau yeruvengo rwakavepo pakati pangu nemusikana uyu. 2024 ye kupera kwaJuly ndakauya kunoku kudombosha kunoku ndauya kuzoona mwana wangu airwara ndopandakanorara kuba kwemusikana uyu kozi kwaChristabel. Anogara Kadongore. Ndo pandakabva ndazoti ndabva kunoku ndadzokera kuHarare ndakaona ndakufonerwa nemunhu akundudza kuti ndakaba zvinhu kubva kwaChristabel. Saka ndakafonerwa neboyfriend yake ichiti makaba zvinhu zvinhu izvozvo ndezvangu zvamakaba. Ari pane boyfriend yacho? Anonzani? Anonzi Muvimbi. Muvimbi unomuziva here naye ndi? Linti. Kana zvinhu zvakambobiwamba kwangu. Saka zvadaro ndati aiwa zvinhu handina kuba zvii zvamakashaya ndobva atsanangudza. Ndopandakayeuka kuti zvinhu izvozvo takazvitakura ini naChristabel achiti ari kunozvisiya kumba kwaEsnat but tisati tasvika kumba kwaEsnat kune zvakatengwa zvakasara zvese takanozvisiya pamba paEsnat uyu kozi ndo paBustop pandaida kukwirira. Saka ndakangomutsanangudzira zvise izvozvo kasi uyu musikana uyu anga atoudza murume wake kuti andisungise. Saka ndakati aiwa ini hamungandisungisiri chii nyaya idzodzo. Then Christabel ndopaakachitanga kundiisira mamessages achinditupa kuti waudzirei boyfriend yangu kudaro nekuti ndakuramba. Mamessages acho mandinawo. Iwe Josephine, akakuendesa kwakaJausa ndiani kwana Trimon? Ndakaenda ndina Christabel ndasingatokuzivi takakwira kamota apo ndobva taenda kumaraini chauko noti wanga usingamuzive ka iyo akakubatsira kuti uende kwana nekino handiwe wakaenda naye here kwana uyu takaenda kwaGasani. Akakuendesa kwaGasani ndiani? NdiChristabel naEsnat kozi kwaGasani. Saka uri kuti Christabel wanga usingamuzive sei? Ndikureva kuti kwaKadyausavi. Ndati akakuendesa kwaKadyausavi kuti uzonosangana nana Trimon ndiani? NdiChristabel. Christabel ndo vandati iwe wati wakatanga kumuziva ipapo. Ndati inga maizivana wani kumashure pamakaenda kwani? Right, ipapo ndandisina kupanzwisisa. Wakwanye pati? Ipapo ndandisina kupanzwisisa kuti ndakasangana naChristabel kuti tiende kwasekuru Charumbira nguva iwe. Tatachitozivana kuti pamashure inini naEsnat nekuti ndandambotenga. Chii chakaita kuti ushandise Christabel kuenda kwaCharumbira? Christabel ndiye aiziva pamba pasekuru Charumbira indaive ndisinga. Saka unomuziva sechii? Ishamwari kana kuti ndiland baron kana kuti munhu mudhila weland? Christabel ndiland baron angakamira saagent tichisvika ikoko anga akangomira saagent mari yake agent fee akatopiwa. Alright, zvakanaka. Iwe Andrew Trimon Charumbira uyu musikana unomuziva here? Kumuona? Wakamupa mari? Ndakamupa 150 yanga iri? Auya ne? agent. Okay. Iwo wakapuwa 158? Handina kana mari yandakambopiwa ini. Alright. Zvakanaka. Right, dare makanoona zvo. Titaurire kuti makanoona. Oh. Alright, tingangoti Christabel akamangarira ini Trimon akamangarira ini Josephine achiti ari kuvaka munzvimbo make maakatenga kuna Trimon. Saka uyuwo ningirikini Josephine takazomubvunzawo akati Christabel ningini Josephine akazoti Christabel akamuziva pamusoro pemwana wake nenyaya yemastenzi. Christabel anzi akafonera anonzi Costain akati pana sekuru vake vane nzvimbo yaaitengesa vakaenda kumba kwasekuru Charumbira vanove vakazoratidza standing kuna Josephine. Anotizve akanyorana nasekuru nezvenzvimbo iyi. Josephine anoti akasiya mapepa pamba paChristabel kuitira maland baron. Hanzi Christabel ndiye akatoti siya mapepa achona kuitira maland baron anotengesa nzvimbo dzevanhu ikoko. Ndobva Costain anove akanoratidza ngini sekuru avo anoti akafonerwa naChristabel achiti ane shamwari iri kuda stand. Vakaenda kumba
aitsinge kuti vakaenda kumba kwasekuru Charumbira vachibva vanoratidzwa stendi ndokwera nzvimbo iyi. Stendi yachona yakanga iri 20 by 15. Anoti Christabel ndiye akanyora agreement of sale. Josephine akabisa 900 US. Christabel akabisa 900 US. Christabel akapuwa mari yake yebasa. Sekuru Charumbira vanoti vanoziva Josephine nokuti mari yakapfuura yakabva mumaoko make. Vachitizve vakapuwa 900 musi wekutanga kwakasara 700. Christabel akazouya achiti anoda mapepa aJosephine, pane zvaanoda kunogadzirisa, saka akamupa. Sabhuku vachizoti Charumbira akauya naChristabel naJosephine kuzonyoresa Josephine mubhuku. Vakatenda vese vantu pasabhuku kunonyoresa. Ngati muchidimbo rakataria. Right, iwe murume wako atanzanizve ani succeed uyu makamba mari yeagents hamuna umba chino akwaya asiri agent tanga tiri mafriends ndoba ati Josephine akuda state kureva uyu. Josephine vandangutaurana naJosephine, saka takanoona nzvimbo yadiwa naJosephine yange aida ape 1.5. Josephine ndoba anoona nzvimbo sekutaura kwaiti hanzi makomba gomba range ragara riripo kudhara ranga sitombori mustate. Alright, iyi nyaya unoiziva here yevavira yakawakaitirana kwakadya usavi sefriend ndatonzwa uchiti muri mafriends. Iyi nyaya unoiona sei? Inini maziro andinoita pakatengwa stand ndanga ndisipo, asi ndakanzwa Christabel musi wavaenda naJosephine naCostin achiti ndatenga stand akaperekedzwa kunotenga mapozi nasekuru vake. Costin ainzi agent ndiye akatonuka kawaya. Costin wacho alright, do agent urichi panyaya witness wasekuru uya kwakaita Christabel chikuwa mara yakatupa $75. Takashiyana chiti sekuru akutowanza. Sekuru napo murume wenyu ne mari mwenchika sei musina murume musina mukadzi. Christabel saka wakabvawana mukadzi ka sekuru amenodu akazwaya achibvebvo sekuru atizivi. Assistant taizoti amai vanhu muridzi westate. Kana iwe urichi panyaya iyo zita rako ndiani? Costin. Urichi hama yako ndeipa kana taitotamba tese ava taisingatambi nawo taitamba tiri 1 2 3 handiti maitamba muri chi tiri 3 nevasikana. Yes. Uchitamba mutambo Madhiri. Tinongoita zvinhu zvekungosapula zvinhu kana kuti sei handiti akatisawira. Ndine hama yangu shamwari yangu dastate sekuru wangu akatoremerwawo ndopakafa mama yangu pamurewo ava mukomo wangu vanatanya yana akakaima Taiwan ndopauya Christabel vabereki vangu vangu vatoripo paakandifona achizosvika tichizoenda pakwake tichizoona sekuru wangu. Saka nzvimbo ndeyani? Nzvimbo ndeyamai ava. Christabel vakatozoenda futi muenvelope mamusina mapepa stand yamai ava mamune mapepa akagara akatengeswa kare vakuru vedu vachiripo takatohwitiniswo sefamily handiti ndopaakaenda kutora chitupa chasekuru nefoto akatora foto nefoni handisikuti akatora foto yena ndakakwatira mapepa ndopaakawana chitupa changu chakuti ndiri hwitness wake zvisirizo zviri zvekuba kwaakakaita. Saka nguva yakasvika akapa sekuru anoita zvekuda vakangomupa mapepa ese apa mapepa avo anga asiri mapepa achi eiwayo isaizoti iye akati ndogona kunyora sekuru ndakadzidza pane kabhuku so ndokandokundira ishe wangu akaburitse katakanyorerana kako kabhuku ikako anako kwari kuzoti kaisa kakanyorwa chi kakanyorwa payment plan yekutanga tonyorerana yani yako musikana right izvo here iwe musikana mune kabhuku kakavanzika dai hausgero akanga ari asina kuda basa itikukurira anga ari tora zvakana iwe chimbotibatsira sekudzwa kwawaita kubva payatanga pane here chavanonga pakati
Alright. Atikubvunzewe kachikausai inyaya yekumba kwenyu. Ndiani sabhuku gwenye wamboizwa here kana kuti wangosvikawo izvozvo? Okay. Hanzi hamuna uimbika wana imi. Vasikana vaviri. Right, dare. Kuona amai ava zvizhinji vari kungoramba asi zvinji kungotaurwa vari ndovari ndovakamangara ka ndovari kutonyimbira dare vari kutamba nedare kunyimbira dare asi zvizhinji zviri kuenda kwavari ngavataure chokwadi chavo kana iri nyaya yepera ndakangopane pamaiti havana angana uyu ana Josephine haasiriwo ndiyokwaningika aya ndiwamaka ndiyokwapingura pane amaiti akasiwa akandwa uyo musikana tsotsiri anotamba sikuru wakuru pa saka kwasabhuku kune zita rani ukatarisa kuti 2023 neexercise yataita yekansoro iyoyi munhu wasara zvikusendya kwedu mhepo nokuti tichazoregister kuku because takaita exercise kaviri anditi munoiziva masabhuku ese takaita exercise kaviri yegoromonzi munhu otiweona stand ogara iri ziri mumhepo wanga uchazoregister ezvinezvi everything is closed icharegisterwa kupi akafanana saka ndizive kuti sei akakristu akati bepaira hariziva ndobva tazofura mukati tikatarisa tikaona kuti mafingerprints ari apapa panapa aripo akaita zvokufotokopa panapa saka ndakashavisa kuti sei akati iri bepaira hariziva upi Christabel ndo rake rinotaura nezita rake manje ira urizive here ndokumbura kutsanangura pane iro risina kusatisfaiwa ndakatovati mukatarisa the original copy zvakasiyana ko why is it iri razoproducwa risina kusatisfaiwa sei isusu takasatisfaya mapepa ese ari kawani sekuru vanaro rakafanana nerangu irori but harina kubuda iri riri kutange rakaskaniwa even mukacheka mafingerprints akatoskaniwa iro ravakandiratidza maaccessories ritori scanned zvekutobvisa zvakatosiyana nerina sekunditanga witness atori pabepa pangu nemafingerprints aripo ndicostin agents shamwari yangu iyo yanga isipo zvokuti mukati tenyero kuti mafingerprints achekwe sezvo ndiri kunzi ndakaba chitubu but fingerprint handina mubiro wandinokwanisa kuita fingerprint racostin
munokwanisa kutitirawo kuti mafingerprints achona ochekwa. Kosten handambobvira ndakatamba naye. Nditoriwo munyowani kuno. Handinambobvira ndakatamba naKosten. Taitamba tiri vatatu ndezvekunyepa zvaari kutaura. Handambobvira ndakatamba naKosten. Handina. Hamunambotamba mese. Tinototamba zvekudaro tokutoresana mari. Akuda unotamba mukati medare nekuda kuti ana kuedza kufikisa musikana. Akuda kufikisa chete. Hapana chimwe chinhu chida kuitika namabvunza musha wese unoziva mukadzi. Nokuti mukadzi anotera mutero musangano wese anoati. Anozikanwa nemusha wese mukadzi. Ana mutero anawo. Anawo mutero. Vari kufikisana amene andisiziva kureva kumwana boyfriend kwavo. Ndokwauri kufikisana iko. Kuti vada kufikisana. Vaita boyfriend one. Yes, handisiziva kuti boyfriend one kana kuti vada kufikisana chete asi tendi ndeamaya kana makatobvunza musha wese. Boza amaya vanotandinda mumusangano yese, amaya vanotobvisa mari inodiwa mumusha, amaya vanozikanwa nemusha wese. Vakatombera sabhuku. Right, panapa tine maagreement akasiyana. Imwe ine yakakomishinwa. Inoratidza kuti yakakomishinwa hayo manje. Chiri kuita kuti urambe ya ava. Chi? Iwe. Handi ndo yarambwa ere yauya panapa. Uri kuirambirei agreement ipi yacho? Ishi. Iyo chakaita kuti ndira mukatarisa even mafingerprints ari kutaura kunge akaskaniwa. Akafanana. Saka arina kusatisfyiwa. Saka parakabuditswa musi wauya kuzoaseswa. Anozikanwa chiitse photocopy. Ndobva ndati. But photocopy iyi kai haina ndikini ichazoita kuzoiswa manje. Iyo haina kutosatisfyiwa. Saka ndobva ndati ko haina kusatisfyiwa sei sekuru maive nebepa rakafanana neiro. Iri kuti hange riri scanned. Zviri kumbofamba sei? Hapana akandidaira. Handisi kuziva kuti ndiyo amount imwe chete here yakatengeswa. Rakamboya pekutanga. But content yakafanana nayo. Content yakafanana mukati. Content is the same. Yeah. All right. Ataure kana tiri muno mudhini chete ndinotaura. Kupuwa mukana kuti utaura nditi. Right, zvinoratidza kuti stamp iri panapa yekomishina yekai. Haisi yekare. Titaure kuti zvakazokomishenwa rini. Takangozvita pakangotanga nyonga iyoyi yemastens obva angosatisfyiwa 2023 13 September 2023 and haisi stamp yeizvezvi. Right, plus ndiri kunzwa kuti imi makamboendesana kumapurisa. Yanga iri nyaya yei? Ndakanzwa ndofonerwa naKosten. Zvichinzi sekuru vari kutaura kuti Christabel akauya kuzokumbira mapepa. Makamutuma here. Hanzi Christabel. Mapurisa kuCentral. Pakatangira nyaya yacho. Ndo maurira. Ayo zvakasiyana dzekuCentral. Yamangafodisa certificate. Nyaya yemapurisa ekuCentral iripo iko zvinezvi. Ndiyoyo yacho yandakauya kuno kunchida kuti tisangane nasabhuku ndina Kosten. Christabel ndo paakabva uya paraundi yaive iri nyaya yeassault but zvanzi zvabva panyaya yestand. Christabel akauya ndobva ati ataka tiri paraundi but akabva akurumidza futi kunomangana ndiye ndobva ati hanzi ndabva mazinofo ndaroko mazinofo adodoro ndo nyaya iri kurotono rokukoti. Tasvika kurotono rokukoti takabva tanzi dhoketi asati auya kubva kupi kudombosha. Christabel ndo paakatukana naPP achiti PP mune hori. Achibva ikoko ndo pakavhona kuti atukana naPP ndobva uya mubva mangara panapa 1 December ndichuya panapa. Hapana akambobatwa zvekare kurotono here. I mean kuCentral. KuCentral kune nyaya yandakatovhurisa musi wa7 December. Taenda kurotonro tapedza dare. This past week hapana rakabatwa kuCentral yanga iri nyaya yei? Akakaiswa maself. Pakati pedu pari 2 Takatobuditswa nezuro mane. Yanga iri nyaya yei? Ari kuti patakabva kukoti musi wa7 yeassault judgment yobva yanzi musi wa29 obva enda chinoripota
kucentral achiti takamutuka tichimutuka zvisiri izvo tobva tanzi tiri kutongwa nedisordinar contact of public hameno zvavakataura tobva tavharirwa takatozobuda nezuro but mangwana tiri kuenda kukoti achiti vakandishaudha tichibuda mukoti vaida kundiropa ndodhoketi raakanyoresa tikaverengerwa ini naesnat muneri. Sorry, chakamira. Christabel, amene kuti sei anenge atone chirwere chekunyepa. Kokungotaura chokwadi. Ina chatikunepa chesipeni. Ngambotaura chokwadi. Chakaitika ndechekuti tapedza dare musi wa7 ndonyaya ndikutaura. Musi wa7 ini ndine madates. Uyu Christabel naEsnat vakatanga kutera mashure mangu vachindishaudha. Kusvika ndabuda, Esnat ndopakabvaudza Christabel kuti ngatitore handbag ndori neevidence. Christabel abvati yotora handbag nditore phone. Ndopakabva ndaudza umwe mupurisa. Ndobvati ena unomangana nyaya yacho. Ndopandabva naina vananomangana. Musi wa7. Saka ava vakabva vati tiri kuuya kudare chiri chishanu musi wa29. Ndopatikufanira kuuya kozi tiri kunhamo kugokwe. Ndopavakabva vauya kudare Friday. Ndakabva ndanoisa chaji ipapo. Kwete kuti vada kundiropa. Ndakamhangana ndichiti vanga vachinditera vachindituka uye zvivazenge vakuronga kuti ndatimuvhutire ibegi. Ndori neevidence. Saka Friday iyoyo yavakauya ndopavakabva vauya kupi kucentral ndaive nditoriko ndakadedza. Ndopavakabva vanzi aiwa since vakwanisa kucomply kuti vabva kukoti vachiuya pacentral ngavachiendawo kumba votozosangana Monday kusvika mangwana havana kana kumborarama sales. Ndogona kupa phone number dzemupurisa wacho mubvunza kuti vakararama sales here zveshuka vabva vangoya kumba. Makarara kuchitokise takarara kucentral tichinzi court musi weSaturday aitoita pressure kusvikira nezuro manheru hatina kana kutomboenda kukoti vaingoita zvekungoti chikidzira zvezvo chinzi kupedzisira mupurisa akavhurisira dhoketi uyu akabva ataura ubva ati zvoni Josephine ndiye ari kupa pressure kuti paassault kukuvara kwamakaita mazino amakaenda kunorapiswa akarara kuchinamhora saka ari kutipa pressure yekuti ava vasikana ava ngavarare muchii saka isusu hatina mabuditsiro atinokwanisa kukuitirai. Ndozvatakaita musi weFriday tichitobva kurotondro kukoti yeassault takatongobuda Josephine angatokomuniketa nemapurisa aya tichitongobatirwa ipapo parotondro tichienda kucentral. Alright, mobuda epanze munodzoka mai manje. Christabel anogara Murume Kadungure ku Traimo kadya usai newe futhi makadya usai uzwa yini ukatenga kwani. Okay, kuiwe unogara Murume iwe kadya usai futhi washi iwe wakatanga ri mutamba na uyu ari mashuro uyu maitamba muchita nezvei matambire ndava neuyu kuzivana kwenyu kana mupurisa sainisa. Sambu kadya usai muna amuna mbuku ndiani pakati pana Mati muna ari mbuku ndiani pakati pana Josephine uyo anamboya mbuku menyera anambobvira apina mbuku pamusoro wemambo dare rasvika pakupa mutongo wekuti nzvimbo ndeyaJosephine Mukoi. Stop.